Chizukuru chashe tombokunyebera kazvedu isu tapateta apa pembira, peunyanzvi, peruzivo rwembira. Now saka ndakakupa kaleseni kemazita embira and kungozivawo mazita zvakangofanana nekuziva mazita evanhu and of course panodikanwa kanomenclature. Takati kune mbira dzakasiyana siyana, kune dzavadzimu, kune njari, kune matepe, kana woenda kudzimwe nyika kune sanza, kune kalimba, kune likembe, zvichienda zvakadaro. And tikati kana tabata dzedu dzavadzimu idzi unogona kuburitsa nyamaropa nevembe, ende nyamaropa kana vembe dzinogona kunge dzakaarrangewa riri dongonda kana kuti iri regular, ende dongonda ndo inenge yafananidza makizi ekuright neekuleft pamusoro ayo, mindimbi nenhetete kuti dziduplicatane. Tikazoti kuna anacho tavastadha ipapapa vakugona kuburitsa even finer tunings dzekuti nyamaropa iyi unoburitsa mahororo nenhemamusasa nebangisi paikusiyanisa mbichana whether some pitches are flat or high. Ende muvembe umu mune yakafanana nenyabango, and then pane taireva nechakwi dziri somewhere in between ipapapa. And tikati paipitch unogona kuzoti kune mabhesa aya anonzi mazizingizi, kana turi kumusoro tunonzi nyuchi. And by arrangement in an ensemble pane kushaura, pane kutsinira, pane imwe inenge ichikavanisa, kana kuti kana wakudzipa mamwe mazita kune hweva iri kudhonza dzimwe. Apa paine duriro, apa uchizoita zinova pasi, kana kuti kamwako kanhungudzo kanenge kakabatwa nemhite apa pachizoita zidandira, mazita esaya. Tikatosiya zvimwe zvekuti nemachuni ane kwaaridzwa, saka unozonzwa kunzi ichuni yekwarwizi yaisiridzwa nana Mude, kana kuti idambatsoko inoridzwa kudedzo uko kwana Mujuru ana Dutiro, vakutudzawo kuti yavo inonzi dindinyowe, kana kuti vembe rinonzi nemakonde ranga rasara kumakonde uko, zvichienda zvakadaro. Ende kune vanopambira dzavo mazita unonzwa iya kunzi muchenje, yangu iyi muchenje, kana kuti icho ndichatinhidza icho, zvichienda zvakadaro. And then vanodzitengesa vakutopawo mazita naErika vakaona kuti vangoramba vachiti nyamaropa makastoma anoita mashoma, saka vakuuya vachiti aka kanonzi kutsanzaira, aka kachunike kwakati kane rimwe zita rakanzi chiidzo dziri nyamaropa zvadzo dzese, kwakungosiyanisawo kuti vawane kutengesera vanhu mbira dzavo. Saka mazita akawanda, ende panotodikanwa nomenclature, that's true. But the more exciting thing is kuti behind each name pane mbira, ende ukagona kuibata unenge uda kumboridzawo Nhemamusasa ipapo kana Mahororo, unzwe kuti song inobuda yakaita sei. And ndokuti utange kakuappreciate kuti vembe razosiyana nenyamaropa papi, razosiyanawo nechakwi, zvichienda zvakadaro. And then the next step inenge yekutsvaga kuti but repeto yemasongs edu aya mbira dzakawanda, but masongs haana kunyanyo kusiyana, saka takuda kutsvaga kuti pane relationship here yedzimbira idzodzidzi. Ende ndo zvandinoda kukuratidza. Now aka kandakapikicha aka kaNhemamusasa, ende Nhemamusasa inoridzwa ichibva pana L3 panapa na B3 and kaNhemamusasa. Now ino iri paside panapa Nyabango zichuni, zibhesi zichuni, Garikayi Tirikoti. Ende toda kutsvaga manotes atawana paNhemamusasa panapa. And otherwise ask kuti paNyabango tinogona kuridza Nhemamusasa here. Saka ukaatsvaga manotes iwayo unoawana kunoko. Ndiwayo same notes kunokoko. Ende tatouraya ipapapa. In other words, Nyabango rather ndisati ndasvika ipapo, rega ndikuratidza. Now iyi Nhemamusasa ishi, kana wakunakirwa wakugona kurova mabhesi, unoarova zvako, for example neapa. Ona patakutorovera panapa tinenge tashoterwa, tinenge tichida kudzika.
tenge chida kudzikanawo mabhesi. And ukatanga uri papichi iri low uchiridza masongs anobva pana ana mahororo unenge uchirova neapa. Apa yatoshota tichida kudzika. Saka what it means is kuti ukatora center key iyoyi kana apa patiri kubva napo nisong inoyi ukapamuvha ukapaburitsa kusvika kunoku kuendi kwegwariva kunoku mbira yacho ndo Nyabango. Saka ndakupa the simplest definition. Nyabango imbira yakatora kiye Nhemamusasa ndokuiburitsa kuenda kuendi kunoku kunumber 7 kwakaperera gwariva. And therefore kana tichiridza zvedu Nhemamusasa paNyabango tinge chibva nekunoku and tinge tavhura magap yekuti tichigona kudzika nemabhesi sanaya kunosvika kunoku. Now but ukaridza song yacho uchibva neuku unogona kuzonzwa vamwe wako kuti ichiri Nhemamusasa iyoyi because yakurohwa ichidzoka mukati kumabhesi kunoku. And vamwe vanoipa mazita iwo unogona kungotanga wati Nhemamusasa kapi kuzongosvaga manotsi eNhemamusasa. Asi ukataura nevamwe vanokudza kuti song yawakuridza inonzi Pasi Mupindu, kana ukataura nevamwe vanokudza kuti yakunzi Muzazananda. Vamwe vakanyanya kuteerera vanokudza kuti ndakunzwa manotsi amahororo. But ipapo ka next step kerelationship yemasong. Asi for now ndatokunyebera pakwana, rega tiridze zvedu ipapo pane manotsi aNhemamusasa tione kuti panobuda sei.